ndinokuchingamidzai kwatiri kuita pano paSly Media TV tichisangana zvekare patinenge tichikunzirai nyaya dzakasiyana-siyana dzekuti muone imi vatariri vedu. Isu chedu kubika chete topakura imi mosongodya. Nhasi tiri kuno kumuFACOS muHarare kumaNewsTens. Tiri kutaura naTete Christine Dingindwa avo vane makore 53 ekuberekwa vanorarama neurema. Tete Christina vari kutaura ivo kuti mukurarama kwavo vane matambudziko avanosangana nawo akasiyana-siyana. Pari zvino ngatitaure naTete Christina tinzwe zvimwe zvezvinhu zvavanosangana nazvo zvavari kuchemera kwamuri imimi. Tete Christina ndinokuchingamidzai paSly Media TV. Ndida kubvunza pamunenge mumbori mega imimi muchidzi hamuna vamwe vanhu vamunenge munavo panapa, munofambawo sei kuti mukwanise kusumuka muende kana kunozvibatsira kuchimbuzi chaiko? Ndinokambaira nemabvi. Ndibva mumba inoyi mandinorara. Kana ndichida kuenda powheelchair ndobva ndaenda kunoko. Ndokwira panapa baba ndinokwira. Muita sei? Ndobva ndakwira. Ndabasa. Ndobva ndakwira panapa. Pamwe ndine vana vanenge vachida kundipusha but vanenge vasingagoni kundikwidza saka ndobva ndakwira neipapo vandakwira. Alright Tete, rega ndichikudzoserai mumashure munditsananguriro upenyu hwenyu kubva kwamakatanga imi kwamakakurira kuti zvanga zvakaoma sei muchirarama neurema. Ini ndakaberekwa ndakaremara. Ndandiri mwana wechinhamba 9, mwana wokupedzisira mumba medu. Baba paine vasikana 4 nevakomana 5. Saka ndakangoberekwa ndakaremara kusvikira ndazoendeswa kuchikoro. Ndakatanga kuendeswa kuchikoro chevanhu vasina kuremara chiri kudhuze nekumba. Ndaipota ndichiberekwa namai vangu kana baba vangu vainditakura vachienda neni kuchikoro. Vobva vazononditora futi. Ndaidzidza ndichinyorera padheski riri flat randainyorera ndakagara ipapo ndichinyorera ipapo. Kusvika ndakuita grade 7 ndakazotsvagirwa nzvimbo kuJairos kuSouthampton. Ndokwandikazonopedzisira grade 7. Vachibva vazonditsvagira nzvimbo kuBulawayo King George 6 Memorial School. Kwaive nevakaremara varungu nevanhu vatema. Ndokwandakazonodzidzira kubva form 1 kusvika form 4. Ndine 5 O levels. Ndapedza ipapo ndakazotsvagirwa nzvimbo kuJairos kuNgoenja Bulawayo ikoko. Kwandakazonoita secretarial course we2 years. Ndazobva ipapo ndakazodzoka ndikaenda kuRuwa Rehabilitation Center. Kwandakazonoitira course yeaccountancy. Ndapedza izvozvo ndakazoedza kutsvaga basa. Ndaigona kuti pamwe ndiri kutsvaga basa rebookkeeping ndakaonzi. Pamwe pacho ndaigona kunzi basa riripo asi hapana pekugara. Saka ndozvimwe zvinhu zvainditadzisa kana nazvino ndozvimwe zvinhu zvinonditadzisa kuwana basa. Because pandinenge ndichifanira kusenzera ndinofanira kusenzera pane nzvimbo yekuti ndinenge ndichigara ipapo. Saka vamwe vanobva vangoti panapa basa riripo asi hapana pekugara. Saka ndobva ndatongoona kuti hapana zvekuita kuti ndizofamba ndichienda kubasa ndichikwira makombi kuenda nekudzoka zvinenge zvichirema. Ndobva ndatongoregedza. Ndaregedza kudaro dzimwe nguva ndakazongofunga zvekuti regai ndimbopota ndichiitisa maextra lessons. Ndobva ndakuitisa maextra lessons. Asi pakuitisa maextra lessons manje vana vacho pamusho unovashaya. Wobva
kushaya wobva wazongogara pasina zvauri kuita. Saka inini vana vemba medu vandanditaura kuti vandakazvarwa navo vakafa. Ndoba ndazongosara ndakugara naamai vangu. Mai vangu pavakazofawo ndobva ndazongotorwa nemunina wavo pandangonogarawo navo nguva diki. Zvainetsa futi ikoko nokuti vanga vasingakwanisi kundichengeta, vaiva vasina zvokundichengetesawo nazvo. Pandazobva ikoko ndobva ndazotorwa nemuroora mukadzi wemwana wasisi wangu. Mwana wasisi wangu wacho akatoshayawo, saka iye ari kungorarama achichengeta vana vake vega. Saka upenyu hwacho hunenge hwakatoomawo hwokuti achengete inini pamwe chete nekuchengeta vana vake. Vanodawo kuenda kuchikoro, vanodawo kudya. Ende inini ndinotoonawo zviri zvinhu zvinondirwadza kuti ndechimuremedza. Panguva imwe chete inini ndiri munhu anokwanisa kuita zvimwe zvinhu ndega, but ndinechishaya kuti ndotangira papi. Mukana wekuti ndiite unenge uchinetsa. Ndinenge ndine zvandokwanisa kuita, but kuti ndizviite ndinenge ndisina pekutangira. Asi kana pakaita anogona kundiitirawo kana kuti imwe project ndinokwanisa kuita. Kana kuti ndikatowana pekuitira zvechikoro izvozvo zveprivate teaching ndokwanisa kutowana kutodzidzisa vana vakati wandei. Ndo zvimwe zvinhu zvandiri kusangana nazvo muupenyu. Plus pakurarama chaipo pekugara ndinenge ndichidawo imba yekuti inenge ine toilet mukati. Ndosanganawo nemaproblems ekuti pamwe ndoda kuenda kutoilet usiku. Sezvo zvandinoona toilet iri uko kuseri uko, zvinhu zvakaoma kuti ubve wobuda woenda kutoilet. Unenge uda munhu anorarama neurema, unenge uda imba ine toilet mukati yekuti unokwanisa kungobva mumba uchitongopinda usina kutombobuda panze. Dzimwe nguva kana iri nguva yekunaya ndofanira kutokambaira nemumadhaka ndichienda kutoilet. Saka zvinhu izvozvo zvinhu zvakaoma zvinenge zvakandiomera kwandiri. Ende semunhu akaremarawo, pachirungu vanoti disability does not mean inability. Kuremara hazvirevi kukundikana. Unenge uri munhu anenge aida kutoitawo zvimwe zvinhu zvake muupenyu. Zvisizvo kuti unoti unogara uchikumbira kungoti ndipeiwo, unenge uda kutoitawo zvimwe zvinhu zvako zvaunenge uda kuita wega. Asi unenge usina anokwanisa kukubatsira. Saka ndiri kuita kunge munhu ari mugomba, asi ari kuona chiedza, asi haana anokwanisa kumupinzira tambo yekuti abatirirewo kuti abude panze agogona kuita zvinhu zvaari kuda. Unenge uchingoramba uri mugomba nguva yese. Saka zvinhu zvinondirwadza, zvinondishungurudza izvozvo. Kuti saka chandakapedzera makore ese ndichidzidza, pasina chandiri kukwanisa kuita. Kuti ndiwane basa handikwanise kuwana, ndikawana basa handiwana accommodation, ndikawana accommodation handiwane basa. Saka zvese izvozvo zvinenge zviri zvinhu zvinongondishungurudza, but ndinenge ndiri munhu anenge aida kuraramawo ari aningati independent, self reliance. Ndoita avoid begging all the time. Because zvinezvi nyangodai ukada kuita begging kuti unogara nendiro parodhi, hapana munhu anombokupa mari nekuoma kwakaita zvinhu. Asi ukamuitira zvimwe zvinhu, ukaitawo zvimwe zvinhu unokwanisa kuwana chinokubatsira. Ukawanawo kana kaprojekti kaunoita, kana kuti uri kuchengetawo huku, kana kuti uri kudiwo, munhu anokupa mari. Pane kuti munhu akupe mari wakangogara, hakuna munhu anokupa mari mazuva ano akagara. Anogona kukupa nhasi asi mangwana hakupi, haarambe achingokupa. Ndiri kuti inini pakuti mundipe hove, ndiri kudawo kupiwa chirauro chekuraurawo ndega. Ndozvandiri kuedza kukumbira kuti ndodawo chirauro, ndodzidziswa kuti unoraura sei. Pane kuti ndinzi nhasi ndapiwa hove, mangwana handipiwe. Mangwana pandisina kupiwa ndichadyei? Ndorarama sei? Saka ndoda zvinhu zvekuti ndirarame ndive self reliant, ndichizviriritira ndega. Semunhu akawana education anoda kuita zvinhu zvake ega. Ndine maplans akawanda anenge ari mupfungwa dzangu, but handikwanise kuaita nekuda kwekuti ndinenge ndisina munhu anokwanisa kundisimudzira. Ndo matambudziko andiri kusangana nawo. Veukama chaivo hapana ari kukwanisawo kundiitira zvinhu zvandinenge ndichida izvozvo. Ndo matambudziko andiri kusangana nawo iwaya. Right. Tanzwa mataura nyaya yekuti muri munhu akafunda akaenda kuchikoro, asi pamwe pacho muri kuti munotsvaga basa.
pane pabasa pacho panenge pasina zvikwanisiro mobva mapedzisira makushayikwa basa iroro. Munoda kuti chii kune vehurumende, kune mamwe mapato anomiririra vanhu vanorarama neurema, munoda kuti chii kwavari kuti kune vanhu vakadzidza asi kuti zvikwanisiro zvokuti munge muri pabasa hazviswanikwa? Ndapa mashoko amungataure kuhurumende kuti dai vandibatsirawo kuti ndiwane, kuti ndikawana basa ndobva ndawanawo pekugara. Ndikawanawo basa ndokwanisa kuwanawo pekugara pabasa ipapo, zvinogona kundibatsira. Right. Mubumbiro remutemo wenyika ino mune chimwe chikamu chinotsanangudza kana kutaura maererano nevanhu vanorarama neurema. Handizivi kana makambonzwawo nezvazvo. Ndeapi mamwe mavandudziro amungade kuti zviitwe, zvichinjwe, zvikwanise kuita yatingatiwo fefa yakanyanya kuvanhu vari kurarama neurema munyika munomu? Chinhu chandinoti chinenge chifanira kuti chiitwe ndechekuti, chinhu chekutanga ndechekuti tinofanira kuwana pekugara. Pekugara panonzi pangu panenge pakakosha. Zvinoga kuti kana uri pamba pako unokwanisa kuita zvinhu zvakasiyana siyana, unokwanisa kuita mapurojekiti twako uripo. Asi kana uri pamba pemumwe haukwanisi kuita tumapurojekiti twakadaro. Ko mamwe matambudziko amaisangana nawo muchikura zvakafanana nenzendo dzekuenda kuchikoro, chikafu kana kubhadharirwa mari yeschool fees chaiko? Pandaienda kuchikoro ndaisangana nematambudziko ekuti dzimwe nguva pandai ndichiti mai vangu vainditakura veienda neni kuchikoro, pamwe pacho kana vasina kunditakura ndaitofanira kutokambaira ndichienda kuchikoro, ndichikambaira ndichizorora kusvika ndasvika kuchikoro. Kana kuti ndakudzoka ndikashaya anouya kuzonditorawo, ndaikwanisa futi kukambaira ndichiti ndikakambaira ndikasvika pane mumvuri ndombozorora ndozoenderera mberi futi. Chikafu chaitonetsawo, havanga vari vanhu vanga vasina zvinhu zvakawanda, saka tairarama upenyu hwakaoma. Pandakazoenda kuti ndiende kuJairos Chiri, vanga vazoenda kuna kansela wekwedu ikoko, ndiye akazoenda kukumbira wheelchair ngozi vanga vasisakwanise kunditakura. Saka pavakazokumbira wheelchair ndopavakazonzi tikaita kuti aende kuJairos Chiri obva azopota achibhadharirwa newelfare zvinodii. Uchibva wazobvuma ndichibva ndazoendeswa ikoko. Saka pandakazoenda kufanira kuenda kusekondari, vanga vasina mari zvakare yekundiendesa mberi. Vakazoenda futi kuwelfare vakanokumbirazve, vakazopota vekuwelfare vakubhadharawo imwe, ivo vachibhadharawo shoma kusvikira ndazopedza form 4. Alright. Matambudziko arimu kana dambudziko guru riri muHarare inyaya yemvura. Munozvifambisawo sei kana mvura isiri kuwanikwa so, endi munokwanisawo kuzvigezesa mega here? Kuzvigezesa ndega ndinokwanisa. Mvura iri kunetsa zveshuwa, inotonoenderwa kuchibhorani chiri kuzasi uko kuti pawane mvura. Kana pasina agona kuenda ikoko ndogona kuswerawo ndisina mvura musi iwoyo. Ko mukukura kwenyu vanhu vamaigarisana navo munharaunda vaizvitambira sei neurema hwenyu? Vamwewo vaindinzwira tsitsi, asi vamwe pese paishingaira mai vangu nekuenda neni kuchikoro nekudii, vaingoti muri kupedza nguva yenyu nekuti hapana zvazvinobatsira, mukamuendesa chikoro ndopachaitei, hapana chaanomboita muupenyu. Kana vana vechikoro pandakatanga kupindawo nevamwe vaiva vasina kuremaro, vamwe vanga vaikungotambirawo kure neni, vaishomawo vaingoda kuswedera padhuze neni.
saka ndaingofila out of place pese pandainge ndiriwo. Alright, ko ndamuzwa muchiti munomaimboita ma-extra lessons. Kunyora munokwanisa here? Ndinokwanisa kunyora. Ndisaziva kuda pa-TV hakudi ma-CV Sly Media TV yandispota ndiri mu-street ndazoona ndapa news ndakawandwa nema-views Sly Media TV mandichinjira ang ma-dreams Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media kuchinja vision yema-ghetto youth kuchinja life yema-ghetto youth kutipa nzira sema-ghetto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly yauya Sly Media.